Aenda. Yeah, you're the one fast. The dominating industry is more of the symptoms, right? Don't shanti kutenderwa. Yeah, I know why you made, but I know why shown us. But it's why you can. Nini, chunde kuti magetsa aenda ni ndakataka kurecorda 5 times. Kutenwa gospel. Zvokimba zvakatanga nini Reji Chaka. Apete that was special. Tatu malati kageto zikoro akadoka last year. Apa gati kana kachiko rwarira dhanza. Apa kasati katombotaura naye akati. Yes, ndabotsa nemkomana ari padhuze. Yewa. Jangi. Vakomana vemai umetsi vanogona here. Kupfurira komana zimtanzo. Kwa komana zimtanzo vanogona kupfurira komana vemai. Imagine, ila di look for the quick body, come, I can't